Holyten azotsamwa zvikuru akataura kuti vanhu vari kutraya kumusabotaja pasamanyanga achaexposa munhu wese ukuwo abva atsamwira vaMutarisi nekuti vadana mwana wake kuti Muku Junior. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Mukomana aboikana zvikuru paisa vaMutarisi picture yemwana waHolyten naChelsea yakanzi Muku Junior. Ataura akati ko mukuru, what are you trying to do? Chii chamuri kutry achibva pakunyora zvakadai so. Muku Junior aripo mwana waakaita naKimberly Richards uyu waakaita musango haadi kuti adaniwe anything chiri close kuzita rake. Mukomana taura zvakawanda pamusana pavaMutarisi achibva aburitsa kuti iye ndiye akaudza vaMutarisi kuti Saintfloew ada kuenda kurehab, ivo vakazotora all the credit. Aburitsa chat yake akavanyorera zvaakavanyorera akati, hi, about the meeting I wanted to have with you, it was in regards to Saintfloew. I feel like he sees you as a father figure, so he would probably listen to you a bit better than all of us. This boy needs rehab. Otherwise, a year with him from now is just too long. I don't know what you've heard, but he left us because of this. I used to lock him inside my gate, make sure he doesn't get exposed to the toxic public. My mom's a nurse and she specializes in drugs of abuse, so I would take him there often so he could be assisted, but he didn't want that, so he left. Now it's painful watching from a distance all these achievements that he's made, but that will be short-lived because no one is making as much effort to send him off to rehab. Please help this young man. The drugs he's taking will kill him anytime from now. Saka varikuti ivo kusiyana kwavakaita nemukomana Saintfloew yanga isiri nyaya yekuita fall out panyaya dzemari or anything like that, but yanga nyaya yekuti mukomana aikiyirwa iye ubva asinika out nekuti aida kuramba achiita madrugs. Zvisachaenderana nebasa rake, asachakwanisi kushanda nesimba uye zvichikuvadza nesamanyanga records. Holyten panyaya yese iyi ari kungoti he's been nice zvekudaro, akashanda zvakanaka navaMutarisi. Ivo vaMutarisi pays back by creating conflict pakati pake Chelsea naKimberly Richards. Ari kuti iye kungotsvaga kuti vanhu varwisane. Chelsea according to Holyten ari kunzi anochengeterwa mwana. Iye Chelsea wanotaurawo yake story. Zvinhu zvacho hazvinzwisisiki, asi nyaya iripo ndeyekuti dei vanhu varega kupindira munyaya yaHolygumi nababy mama vake, because baby mama vaiziva kuti munhu ane munhu wake, sezvimwezvo zvavaita pamurume wavo kuDubai mutsva uyu murume ane mudzimai wake nemhuri yake, asi ivo vari kupinda vachifunga kuti vanowina. Nyaya dzacho dzakaoma.